Ndogona kusangotara kuti Dorcas Moyo chete, but kana pane chinhu chakaoma kumanager chinhu chinonzi talent. Whether uri manager munhu webhora, whether uri manager munhu wemagitare, whether uri manager munhu anotaura mushamarari paredhiyo kana wema-TV, chinhu chinonzi talent is the most difficult thing to manage. So Dorcas is not an exception. She no fair share yema challenges ake kumanager. Because they are talent driven. Zvazvinoita ndezvekuti tarenda kazhinji kacho rinowanza kuputira reasoning. This is why manga mchiona imwe mvunze muchizobvunza kuti vamwe vanozoshandisa zvinodhaka nezvimwe zvakadaro nyaya yekuti because you are talented, reasoning seems to be ignored nevazhinji. Saka some manager rinenge rabasa rako rekuti aiwa tarenda tarona iri toda kuti tirigare rakachena tiri manager rifambe zvakanaka. Coming to Dorcas zvake, she's a very good person, but I can say she's an extreme of both ends. Kana uri mufaro unonga uripo mufaro zvakanyanyisa mukaburanawo zvinogona kubva zvatomboendawo nekumwe. She's only human, we forgive her. So and asiri munhu anonyanya kunetsa kushanda naye zvake because taane makore akati wandei tichishanda tese takunyasa kuziyana malines edu. Iyo vanotoziva kuti apa ndikapfuura apa nemudhara itogona kunetsana. Ini ndotonyatsoziva kuti ndikadaiwa apa nemurungu wangu itogona kunetsana. But the honest truth is she's humble and she's one person who listens to advice. Munogona kusawirirana ipo papo, vanogona kusakuteerera ipapo. But after 2 days unozoona zvinenge wataura zviya zvaitwa woziva kuti aiwa zvafamba zvakanaka. Tiri kufamba tichienda kumberi. Yeah, it all depends on the vision. Kana uri munhu arida kuenderera mberi nezvinhu zvako, unofana kunga uine munhu anokumanajawo, munhu waunorespecta on and off the field. Kuti kana uri muona rapo munhu ari respectable, munhu waunoemulate and munhu ano one or two things that they have achieved. Kana wakutora sawira wako hapana zvamunenge muchiita nemuchimboita henyu dambe nekuti bhuru wako kana kakutaura kuti ngatidai so unokomutata iwe izvi zvazvako izvi I want to do this. You also need to have somebody who is shrewd. Munhu anonyasa kuziva kuti kana ndabata panapa I stand by my principles. Kana ndati zvazviitwi whether moda kuzviita kana makadini I have my reasons. And you also need to find somebody who is qualified for the job. Being a manager goes beyond kunga munhu uri munhu anongogona kupfeka zvakanaka kana kuti une mutumba muhombe zvandiri. You also need to have the intellect part of it. What do you need to achieve with the brand? Zvamoda kuita zvacho izvi, moda kuita chii? After 2 years moda kusvika papi? After 5 years moda kusvika papi? After 10 years where do you want to be? How are you going to achieve those objectives? Ndo zvinhu zvatinenge tichida kuti titarise izvozvo. Kumanager vanhu vaimbi ava kana vamwe zvakangofanana nekumaneja mamwe makambani mahombe aripo. Toda kunyasa kuona kuti muronga wacho wamuchafamba nawo kuti musvike pane zvinhu zvamuri kuda ndeupi muronga wacho. What are the strategies? What are the ideas? Zvii zvingadiwa nezvimwe zvese zvakadaro. If you do things professionally, zvinogona kubatsirawo imba uchiri kusimuka. Ichokwadi zvinondirwadza kazhinji kacho observation yenyamaita, it appears as if you have just taken words out of my mouth. That's what I wanted to say kuti a manager should not be afraid. Your manager should be somebody who champions the vision of your talent, who champions the vision yaunenge uchida kuachieva muupenyu. And this is something that is very key. Find somebody who is respectable. Kana dai asina kuzodzidzawo maningi, but maraini imomo ukaona kuti kuna namba baningi, vamwe vaitokora chito chikizozo, pamba baningi hapapfurwi, zvazodai. Those people who are principled, vanogona kukubatsira kuti uende mberi nevision yako. Yeah. Thank you so much, manager. Aiwa munotenda toda kutenda iwo nemukana wamatiwanisa, toda kutenda iwo nekucherechedzawo zvakare kuti Dorcas Moyo ariko kuno kumanika nendikwa mutani. Zvakuna pachena zvasasikwa.